Mambo aripopansiwo, iye wapapamjijiko, asiano uyachino, kutora wakewo. Pansiwo, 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 ulepo pansiwo. Hallelujah, hallelujah, unde aripansiwo. Zione tozetuya, zino zikoitika, toona nekukasika. Hallelujah, hallelujah, unde aripansiwo. Muchingamidzo yevateereri kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwezu wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Mwiwe vari kutiturikirira into sign language. Kwasai vateereri vaBetera. Tinokuchingamidzai vateereri. Toda kutenda hurumende yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unotiwo kusazvibata kunopinza mhepo mumusha, kana kuti kusazvidzora kunopinza mhepo mumusha. Regai tibva tangopinda muhurukuro yedu. Toda kuverenga ndima dzakateerana dzingaite 3 dzinotibudisira pachena zvakarayirwa naMwari kuvana vake vanomunamata zvavanofanira kuteedzera kana vaakupinda munyaya dzewanano. Regai titange nekuverengerwa navaBetera kuna Deuteronomy 7 verse ya 3 na 4. Deuteronomy 7 verse 3 na 4. Usawanana navo, usapa mwanakomana wake mwanasikana wako, kana kutorera mwanakomana wako mwanasikana wake, nekuti uchatsausa mwanakomana wako arege kunditevera, kuti ashumire vamwe vamwari. Naizvozvo Jehovha uchakutsamwirai kwazvo, akakurumidza kukuparadza. Chekutanga chakarayirwa naMwari panyaya dzekuroorana, achirayira vana vake, anoti iye musaroorane nevanhu vasina kutenda kwakafanana nekwenyu. Chikonzero anobva atsanangura, anoti vanopombodza kutenda kwenyu, vanodhailuta faith yenyu, munopedzesera makunamata kana matiro kasiriko kandakakurayirai kandinoda. Zvakafanana nekudai ukatora kapu 2 semagirazi atinawo, Betera ane rake, ini ndine rangu. RaBetera riri hafu, rangu riri hafu. Umu mune mvura inopisa, make mune inotonhora. Tikadhivanisa kuti ramugirazi 1 rinozara. Yanga ichipisa inoramba ichipisa here? Inodzikisa temperature. Yanga ichitonhora inokwidzwa. Saka ndo zvinoita pakutenda. Kana masangana vane kutenda kwakasiyana, ane kutenda kwakuri pamusoro kunopombodzwa, kwakuri pasi kunokwidzwa zvishoma. Saka Mwari ari kuti hazvina kunaka kuvatendi kuroorana nevanhu vane kutenda kwakasiyana nekwako. Ndo point number 1. Ko kana ari kunyatsa kukuda elder pastor, ari kunyatsa kukuda because pfungwa inobva yaitaka, pfungwa inoita vateereri vari kutozvinzwa, but unonzwa achiti elder he is so in love, I'm in love with him. Saka handisi kuziva kuti panoitwa sei. Unotinyatsoona kuti mwana akateerera murudo nemunhu but vakasiyana kutenda. Unogona kunge rudo uri kurwuona, asi Mwari zvaari kutaura zvinotozikamwa chero nevamwe vari mudzimba vachidavo vaingakutaurirai kuti kumberi uko zviri kutaurwa izvi ndezvechokwadi, zvekuti achikuda muchidanana, asi zvine zvazvinonoita paupenyu hwenyu hwekutenda. Haurambi uri pawanga uri musati maroorana.
ndo pfungwa iri kubudiswa ende Mwari achiita muchaiona muhurukuro yedu kumberi uko kuti zvinozofamba sei. Handei kuna Vakorinde kutanga 7 vhesi ya 2. 1 Corinthians 7 vhesi ya 2. Asi nokuda kwoupombwe murume mumwe nomumwe ngave nemukadzi wake, nemukadzi mumwe nomumwe ngave nemurume wake. Panapa Mwari anonyatsotaura zviri pachena kuti pakuroorana murume 1 ngaarore mukadzi 1, mukadzi 1 aroorwe nemurume 1. Zviri clear. Nyaya imwe chete iyoyo zvakare inotambanudzwa pana Malachi 2 vhesi ya 13 kuenda kuna 15. Malachi 2 verse 13. Kuenda kuna 15. Munoitawo izvozvi, munofukidza atari yaJehovha nemisodzi nekuchema nekugomera. Naizvozvo haacharangarire chipiriso kana kuchigamuchira nemufaro pamaoko enyu. Kunyange zvakadaro munoti nemhaka yeiko? Nekuti Jehovha wakanga ari chapupu pakati pako nemukadzi woujaya hwako, wawakanyengera, kunyange ari shamwari yako nemukadzi wako wawakaita sungano yako naye. Ko, haana kuita mumwe chete, kunyange akanga aine mumwe mweya wakasara here? Zvino wakaitirei mumwe chete? Wakatsvaka rudzi rwaMwari. Saka chenjerai mweya yenyu kuti kurege kuva nomumwe unonyengera mukadzi woujaya hwake. Panapa pari kuburisa pachena kuti kune vamwe varume vane minamato isingagashirwi naMwari. Chikonzero vanogara vachichemedza madzimai eujaya hwavo. Hanzi vanochema nemhaka yei? Hanzi nekuti vakanovatorera wamwe wakadzi. Iwo pakutanga vaimbomuvimbisa ndiwe wega, ozonomutorera umwe mukadzi, vava varume vari pabarika. Pabarika pane kuchema. Hanzi kana muchida kuona pfungwa yaMwari pakuroorana, dzokerai pakutanga. Paakagadzira nyaya yemuchato, akagadzira Adamu murume 1, ndobva amugadzirira Evha mukadzi 1. Hanzi chaakagadzirira Evha ndakagadzirwa nembavhu yaAdamu, asi kureva kuti mbavhu dzadzapera pana Adamu. Kana kuti simba rekusika ranga rapera muna Mwari. Simba anga achina raigona kutosika vamwe kana 5 kana 10. Aisamboneta. Asi akazviitirei? Hanzi aigadzira rudzi rwevanhu zviri mupfungwa yaMwari. Saka kureva kuti muzano raMwari nyaya iriko ndeyemudzimai, haisi yemadzimai. Vanhu havo unozviyabetera kuti kwainga Abrahama, kwainga David, kwainga vakukota. Ndoida kutodaro. Ukaenda kutodaro. Unoziva kuti chero vanoenda kuchikoro. Hauti kana wanzi watadza imesi, kuti kwainga ninga atadza wani, kwainga panopanedziwa akafoira, kwainga uyo akafoira, handiti ndikandatanga nekufoira. Aiwa. Hatikope dziri wrong. Kana muchida kunzwisisa panyaya yemarriage, munodzokera kuna Mwari pafungwa yaakatanga nayo pakutanga, murume 1 mukadzi 1. Akatanga nebarika. Kana ukaenda kuna Genesis kutsauko 4, barika rakatangira muimba yaKaini, imba yekupandukira Mwari, uya wekuponda Abheri. Enda unonzwa mumhuri yokwaKaini, Genesis 4 verse 19 nevhesi 23. Genesis 4 verse 19. Rameka akawana vakadzi vairi, zita remumwe rainzi Adha, zita remumwe rainzi Zira. Verse 23. Rameka akati kuvakadzi vake, Adha naZira, inzwai izwi rangu, imi vakadzi vaRameki, teererai zvandinotaura, nekuti ndinouraya munhu unondikuvadza, nejaya ndinoripwanya. Saka pabarika hapana rugare. Agara pachinetsana, ndosaka Lameka akatoita zvekuvadedza vakadzi vake vakati, panapa ibvai mazvinzwa kubva pekutanga, ini ndinouraya munhu anomboita zvifani. Pabarika kuti patoita rugare, panotoita kakutyisidzira, kwadai unoenda, kwadai unodai, hapaite rugare runoyandachurana. Why? Because mwoyo wemunhu hauna kusikwa kuti asheye munhu wemumuchato. But hakusi kwekuti here unenge uchiritadza barika here wopedzisira wakutyisidziwa. Because kune vamwe kavanoti anenge achirigona, zvokuti ukati wanzwa ita vanonzwa kuti no, barika zvarinoda munhu anorigona. Hakusi kwekuti here kuzotyisidzirawo kwakundikana. Kugona kwavanenge vachireva ndekwekuti hapana asumudza musoro. Zvinooneka hapana kugona kwaungaite iwewe, nekuti zviri pamwoyo pake haadi kusheya murume.
saka unopagona sei pamwoyo ayo vamwe vanoti no iwo haungatore vanhu vanana mai vakasiyanawo vagarisa nzvimbo 1 kana wafunga zvebarika iti uyu imba yake kwaari kumfakosi uyu imba yake kwaari kumabhorei uyu imba yake kumabvuku right chavanenge vachiti kugona ka vanenge vachireva pazvinhu zviri material zvinobatika imba sadza nechi yeti vakadzava patinovaroora betera wakamuroora asingadyeri mumba kwavo aidya ka anga asingapfeki aipfeka saka uzotiwo kana uyu anga aigara musangwe aigara mumba ka saka wofunga kuti kana auye womuvakira imba aitogara mumba akasiya imba nechikafu chavaidya kumba kwavo achiinga iwewe kwete kuzokushera pamuri kutaura sei vamwe vacho vatoripo pabarika mufundisi vanenge vachitoita kunge zviri kuita unoona dzimwe nguva vatori raini vese vachienda kuchechi 1 zvichitoita kunge zviri kunakidza 1 unoziva nhamo kana waijairira usataure muchidaro munhu unojairira unopfeka kamwe kaganda so ndiyazvidii okay but otherwise mupfungwa yaMwari barika harina kunakira vanhu saka muri kuti here imimi pfungwa yebarika iyi tiri kuteedzera bhaibheri haigone kutodzidzisika muchechi kudzidzisika kuti kuti mukoma katorai vamwe madzimai mairi kana kunyika ndoziva kuti zvinogona kuita because vamwe havanei nezvinokuti ndikurava kuti muri kuchechi muchishandisa bhaibheri aiwa haidzidziswe neshoko raMwari nekuti shoko raMwari ndore kuti ini hamuoni here kuti Mwari akasikira Adhamu mukadzi 1 saka imi kana maa kuchechi munozvitora pasi orai mukuramba muchiti zvine maeffects orai tifambai pamwe zvichakuda pachechi handei kuna madzimambo ekutanga 11 muverenge vhesi 1 kuenda pa11 1 Kings chapter 11 verse 1 to 11 right zvino mambo Solomoni wakanga achida vakadzi vazhinji vatorwa pamwe chete nemukunda waFarao vakadzi vavaMoabhu navaAmoni navaEdhomi nevaZidhoni nevaHiti vaiva vendudzi dzakanga dzanzi naMwari kuvana vaIsraeri musaenda pakati pavo naivo ngavarege kupinda pakati penyu nekuti zvirokwazvo vachatsausa mwoyo yenyu mukazotevera vamwari vavo zvino Soromoni wakanamatira ivavo achivada wakanga aine vakadzi vane 900 vakunda vamadzimambo nevarongo ane 300 vakadzi vake vakatsausa mwoyo wake nekuti Soromoni wakati akwegura vakadzi vakatsausa mwoyo wake kuti atevere vamwe vaMwari mwoyo wake hauna kuzova wakarurama kwazvo kuna Jehovha Mwari wake sezvekenge zvakaita mwoyo waDhavhidhi baba wake nekuti Soromoni wakateera Ashitoreti mwarikadzi wevaZidhoni naMikomu mwari anonyangadza wavaAmoni naizvozvo Soromoni wakaita zvakaipa pamberi paJehovha haana kuteera Jehovha kwazvo sezvakaita Dhavhidhi baba wake zvino Soromoni akavakira Kemoshi mwari unonyangadza wavaMoabhu dunhu rakakwirira pagomo riri pamberi peJerusarema naMoreki mwari unonyadzisa wavaAmoni saizvozvo akaitirawo vakadzi vake vose vatorwa vaipisira vamwari vavo zvinonhuhwira nokuvabayira zvino Jehovha akatsamwira Soromoni nokuda kwemwoyo wake wakatsauka kuna Jehovha Mwari waIsraeri iye wekenga azviratidza kwaari kaviri akamurayira pamusoro pechinhu ichi kuti arege kuteera vamwe vaMwari asi haana kuita izvo zvaakanga arayirwa naMwari naizvozvo Jehovha akati kuna Soromoni zvawaita izvozvi ukasachengeta sungano yangu nemitemo yangu yandakakurayira zvirokwazvo ndichabvarura ushe hwako ndihubvise kwauri ndihupe muranda wako. Solomoni ukatarisa panapa munhu akanga akafevwa naMwari asi pakuroora kwake akatyora zvese zvakarayirwa naMwari. Solomoni ndiye wokuchenjeresa wokupiwa njere naMwari. Pekutanga anonoroora vanhu vasina kutenda sekwake zvarambuka naMwari. Chechipiri oita barika ende hakuna munhu akaita barika zvinosvika pana Solomoni. Hanzi vakadzi 700 hanzi magirlfriends ekungopota uchidai 300 ndove mapoto vanonzi maconcubine pachirungu mapoto okungonogarisana ikoko panotozikanwa kuti kune girlfriend yamambo kwiri official igirlfriend haasi mukadzi akabvisirwa vese ivavo patinoona chakazoitwa nevakadzi vesa nemaroorero aSolomoni. Chekutanga vakatonhodza kunamata kwake chitendero chake chakapora. Solomoni akabva pana Mwari
Solomon akapedzera akunonamata midzimu nemashai ani mazoona. Saka ndokwazvinotongoperekedza munhu chete ikoko. Panyaya yekugarisana mudzimba, panyaya yemichato, munhu akasavimbika mumuchato kasori medzisiro yake ndokwaanotoenda. Ende kwatarisa varume vazhinji vari mudzimba umu, vamwe vanopedzisira kuti hapana zviri kunetsa mudzimba, vakuenda kun'anga, vakuenda kumaprofita kunobvunzira. Yeti chakonzeresa kuti zvinhu izvozvo zvinetse kubuda kuri kuita vana baba. Saka panozofambwako kungoti n'anga adzibate kuti aiwa baba upofu hwamuri kuita ndohwawaita kuti musha wenyu ureruke. Hadzinotauri izvozvo, asi ndo zviri kukonzeresa madambudziko yavo. Saka vana baba vazhinji havavimbike mumichato yavo. Ende ukanzwa madzimai acho ari kutaura nyaya dzacho idzodzo vachida rubatsiro, unonzwa kazhinji vanongotanga nekuti it's a long story elder. Inenge ndori ukazwadaro unobvonzwa kuti hai but pane chinhu chandaonapo zviri kuita kunge zvinonzi kungwara ka haisi garanti yekuti upenyu hunofamba mushe, because tinofanira vakadzidza kutengana Solomon, but zviri kuita kunge zvinonzi ukavhiringa nyaya yemarriage akuna upenyu uine madigiri hameno unoita rombe maonero andiri kuita nyaya because Solomon anonzi anga akangwara. Urombo hwekushaya mari huri nani paurombo hwekushaya rugare mumba. Chero uine motikari. Saka nekuita kwakaita Solomon tikona akuita zvemashai nemidzimu. Ende pane pazonzi naMwari ndoda kukubvarurira ushe usarambe huri mumba mako. Muri kurehera kuti kakuroora kana babo edu kana kana sekuru edu kanogona kutodaro kaine zvakakakonzera pataakurarama nhasi, kana kuti kararamiro kangu nhasi kane zvakanogona kutozokonzerawo kuvazukuru nevana vangu. Exactly, because Mwari kana abvisa mablessings akeka mhuri inoreruka. Ende kune vamwe vana vanongodzengerera. Wakamboona kuti kune vamwe vana vokuti chero akafunda akaita digiri unongoona vanhu vaita kuti iri dzenga saka zvimwe zvacho zvinokonzerwa nekuti zvikomborero zvakabiswa. Mwari akabvarura musha iwoyo wakabvarura, wakafumuka, wakareruka riri mazuva nekuda kwemitsikanzwa yababa. Saka muri kurehera kuti tombotawo namari muri varombo, asi panyaya yemarriage apa muchipafambisa zvakanaka musha iwoyo here unoramba wakato ende une future iri nayo. Unoziva vatidetera takaona vanhu vanoti vachidya maputi chaiwo sevakanga maputi vaisa nzungu vanofara vachitaura nyaya uchinzwa kuti vanhu vari kunakidzwa vagokunda vamwe vakagara pazitemburi vakabva panapo nekukoko vaine mafoku nemanaifi vachicheka ipapo, so patunyatsoona kuti chikafu chedu chinenge chisina testi kwavari. Saka rugare harusi pazviwanikwa zvakakukomberedzai. Kana mune blessing mumusha menyu muchiteerera Mwari muchifamba sezvinoda Mwari makavimbika pamberi penyu, chikomborero ichocho. Saka rugare runowanikwa pamarriage yakanaka, kugarisana zvakanaka munhu. Ndakaona kuna vamwe zvinezvo kuti nengari yekuti rugare runenge rushoma mudzimba vanopedzera kufunga kuti rugare ruri kunzvimbo dzemafaro. Unozwaita kumana sechechi hamumbotirongero here maprogramu timboenda kwakati ipfungwa yakanaka, but ukazoiongorora unotona kuti vari kufunga kuti zviri kushayikwa kumba pamwe zvinganotangire taenda kuya but zviri kutoratidza kuti kuya kwakanaka ndonge rugare rwagara rurimo mumba. Handitika alright pari kufamba zvakanaka. Tinotenda vateereri, regai timbonzwa kambo tigodzoka toenda mberi nehurukuro yedu. Years of time have come and gone since I kept it on. How Jesus will come again someday. If I then it feels so real, then I just can't help but feel how much closer He's coming is today. Signs of the times are everywhere.
chingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi neuro kwedu kusazvibata kunopinza mhepo mumusha. Regai tiverengerwe kuna Samuel wechipiri chapter 11. Tichaverenga kubva pavhesi 1 kunosvika pa17. 2 Samuel 11 verse 1 to 17. Zvino gore rakati rapera panguva yekurwa kwemadzimambo, David akatuma Joabhi pamwe chete nevaranda vake navaIsraeri vose, vakaparadza vana vaAmoni vakakombawo Rabha. Asi David wakasara Jerusarema. Zvino nenguva yemadekwana, David akamuka panhoo dzake, akafamba pamusoro pedenga reimba yamambo. Akaona aripo padenga mukadzi wakanga achishamba. Zvino mukadzi uyu wakanga akanaka kwazvo pakuonekwa kwake. David akatuma munhu kundobvunza kuti mukadzi uyu ndianiko. Mumwe akati, ko haaziye Bhatishebha mukunda waEriami, mukadzi waUria muHiti here? David akatuma nhume kundomutora. Akasvika kwaari, akavata naye, nokuti wakanga anatswa pakusanaka kwake. Iye akadzokera kumba kwake. Mukadzi akatora mimba. Akatuma shoko kuna David akamuudza akati, ndava nemimba. Panapa titaurwa nenyaya ndiDhavidhi uyu mambo wokwaIsraeri, mwana waMwari. David anochiva mukadzi wemunhu, omutora ovata naye. Mukadzi wemunhu oita pamuviri, obva amutaurira kuti zvamakaita zviya changamire ndaane pamuviri. Chitema chaitwa kaita, paita chekuchiva, paita upombwa. Mukadzi wemunhu ane pamuviri. Anga ari mukadzi wemusoja. Musoja ari kuhondo, ende vaigona kuita nguva yakareba vari ikoko. Musoja akasiya mukadzi wake asina pamuviri. Ndiri kukunzwa ipesapa. Pane pandaida kungobvunza, pane panzi neBhaibheri Bhatishebha wacho anga akanakawo kwazvo. Hazvisi here zvinogona kukonzerawo kuti David amene ungatibata, because ukanzwa nyaya dzichitaurika naye nechirumeka unozoti haiwa vana vari kuzvarwa mazuva anosoka. Saka zviri kubva zvaita ngezvinonzi vangadiwo. Muri kuona nyaya yacho pairi kuneta. Asi vakuru unoziva kuti chero vanga vasingaendi kuchechi vaiende tsumo, vaiti zvingizigonyera pamwe, maruva enyika aita sei? Apere. Vakanaka vacharamba vachingozvarwa, asi wechiitawo semunhu mukuru. Pane akambondibatsira panyaya iyoyo. Ndichifurokuro ndikati elder, mukatasa dzasiyana nguva, muri kuonana ri kwezvinei? Ndobva zvanzi Caston, ndikati zvikanzi handiti unoona musikana unenge uchiti akanaka vanhu, vandati zvikanzi unoziva kuti ukaenda kuhama dzake unonzwa vanhu vaitoti hii abva afanana natete vake Teresa vaya vakafa muna 1980. Zvikanzi kureva kuti nerunako rwaainarwoka kana vekwake vari kuti akafanana natete vaya vakasofa kare, kuratidza kuti tete vaya vakanakawo. Aedza kuti batsira kuti ameno zvinozongoitwa manziso edu, but vanotokuza unotozwa kuti hii yakafanana mbuya wake. Kutoradza kuti zvauri kuona ari zviri kutoradza zvakabvira kare. Alright, ndobva atora Bhatishebha. Saka chitema zvachinoda manje choda kuti ukanga watadza tendeuka wochisiya. Regai tiende mberi tinzwe kuti David akaita sei, audzwa ndaane pamuviri. Verse 6, 2 Samuel chapter 11 verse 6. David akatuma shoko kuna Joabhi akati, tuma Uria muHiti auye kwandiri. Joabhi akatuma Uria kuna David. Zvino Uria wakati achisvika kwaari, David akamubvunza kuti Joabhi wakadii, nevanhu vakadii, nekurwa kwakadii. Zvino David akati kuna Uria, burukira kumba kwako undoshambidza tsoka dzako. Uria akabva paimba yamambo, akatumirwa chipo chezvekudya namambo. Asi Uria akavata pamukova weimba yamambo pamwe chete nevaranda vose vatenzi wake, haana kuburukira kumba kwake. Zvino David wakati achiudzwa kunzi Uria haana kuburukira kumba kwake, David akati kuna Uria, ko hauna kubva kurwendo here? Wakaregererei kuburukira kumba kwako? Uria akati kuna David, areka nevana vaIsraeri nevaJudha vagere mumatumba, nashe wangu Joabhi navaranda vose vashe wangu vari mumatenda avo kusango. Zvino ini ndingagopinda seiko mumba mangu ndidye ndinwe ndivate nemukadzi wangu? Neupenyu hwenyu uye neupenyu hwemweya wenyu handingatongoite chinhu ichi. David akati kuna Uria, gara hako pano nhasi
mangwana ndichakutendera kuenda. Imvura yazviitika panapa. David panze pekuti atendeuke kuti Mwari ndatadza. Ramitisa mukadzi womunhu. Ukanonoka kutendeuka Satani anokupa rimwe zano. Rekuita kunge unoda kufutsira chitema chako. Ndobva apuwa pfungwa naSatani. Ita kuti muUria adzoke kuhondo. Musoja wemuridzi wemukadzi. Saka samamboka vakangopa instruction kuna commander Joab. Haabvunzi uyu ndobva abviswa paakanga achirova hondo ari mhanya uri kudiwa namambo. Ndobva mambo aswoti chienda kumba magorosari anhu akambotanga anyepera kubvunza zvekuhondo. Zviri sei Joab ari sei hondo iri sei. Alright magorosari aya semunhu ari kubva uko kamusati matambira chienda unopa mhuri. Apa aitira kuti kana akanorara kumba manje odzokera ake mangwana acho angadai akangozi tamba unopa Joab tonzi zvapera kuitira kuti kana nhumbu yozosara ichionekwa zvonzi baba wakambodzoka kumba. Ndoyo pfungwa yaDavid manje kuti kana yadaro ndienda vhara pamuviri payakati. Asi kakunyepera ngori kuwirirana naUria kungori kumubvunza zvekuhonda inini akandiitire musha. Izinoire makandoya. Zvazoti kuna vanhu vanotopota achinotora mumwe munhu pamba pake kuenda naye kubasa vachimupa lift. Otonyanzonomeka sure kuti amusiya kubasa odzokera mukadzi wake. Zvekuti unenge uchimondibhururu chaiye. Achitoti asemuna anokubatsira kanzi kwacho handibodi kuti muneseke zvikuru achikubatsira asi achitora mukadzi wako. Ndikutoona ndopfungwa iri kuitwa munhu wacho. Hanzi akabva mupa chipoto unodya kumba. But manje kwaive nemurayiro kwaIsraeri waiti hakuna musoja anonorara kumba kana vamwe vari kuhondo arega iri kuhondo. Saka Uria semusoja akatendeka akangoti aonekana namambo tobva anorara zvake pane vaiganda pamusoro. Saka ndofunga akatofunga mambo adowntrap kuti ndiri musoja zvinhu zvakana munhu wakangotendeka ufunge zvakawanda zvingoimboziva kuti mutemo wakati hatipinde kumadzimai nguva yehondo. Kunyange mambo vatenda hako vandinzwira semunhu anonditirasa but chokwadi chiripo hatidaro vamwe vari kuhondo. Mangwana acho uzodedzwa kuyo munhu abva kurwendo kure kwakadaro worara pamusiwo uya ndopanorangaridza mambo kuti makanganwe arika iri kusango nahondo iri kutotsva atingadaro mambo saka ndichimbogarako pano akufunga rimwe zano akufunga futi rimwe unoza ukangoriregera bedzi kutendeuka bedzi zvinondoramba achingoturikidza mazana. Apa ndibatsirei pastor. Unotendeuka tombotongo uchipinda kumudzimai wemunhu. But chiri kuita kuti David nyaya yemunetse mufundisi pane nhumbu. But mazuva ano manje vanhu vanogona kutopinda kumadzimai vamwe asi vachirashira mbeu pasina saka anotendeukei. Kutendeuka hakusi kuti paita pamuviri. Saka muri kuona zvekunetseka kana paita pamuviri kutyira zvinoonekwa. Kutendeuka kuti chinhu chakashata handichadi kuchiita. Because nyaya ichiri kuita kuti inetse even vateereri vachitinzwa chinoita kuti vasaisiyeka. Panyaya dzese dzatiri kutaura dzana Judha dziya ingari yekuti Tama akaita pamiri iyi ingari yekuti Bethsheba akaita chii pamuviri. But iye zvine izvi manje kune zvinoshandiswa nevana ava zvimwe zvavanoti morning after nezvimwe. Saka vamwe vacho vakomana vanenge vachirashira mbeu pasi iwo madzimai acho ane zvavanoita kutoti pasaite mimba. Saka kunyange tikasadharira kutaura tiri muno vazhinji vateereri vedu havachamboone kuipa kwakaita upombo. Isusu musecond coming tiri kutaura pamusoro pekudzoka kwaJesu. Ndizvozvo pasi Jesu ari kuvinga vanhu vane ukama naye. Saka tiri kutaura nevanhu vanobvumira hana dzavo kurova kuti vadzosere ukama hwanga hwabvarurwa nechitema hudzokere pakunofambidzana naKristu. Ndoda kutenda patsananguro zveshuwa vateereri pfungwa yatiri kutaura muno iri kutaurwa namufundisi haisi yekuti tuone upombwe hwakaipa nengari kuti pazoita pamiri kana kuti munhu wasangana nechirwere chepabonde. Satani ane nzira dzakawanda dzaari kutendera kuti upombwe huitwe. Ezvino izvi ndandi dzakatenderwa nyika yese vanhu havabate pamiri. Vanhu vari kurashira mbeu pasi vanhu havabate pamiri. Saka zvese izvozvo hazvinorerutse kuipa kwakaita nyaya yeupombwe. Saka sevanhu vari kugadzirira kuti tizochingamidzana naShe zvakazarwa yatakambodzidzai mufundisi yebva yatsanangura kuti hakuna mhombwe dzichaenda kudenga. Saka hauzonova mhombwe nekuti pazobuda pamiri. Unova mhombwe nengari yekuti uri kuita upombo. Right. Taura izvo nyumba. Ane pamberi tiverengerei muno. Right.
akamuti gara akapaya. Alright. Ipapo akupiwa futi rimwe zano naSatani because haana kutendeuka. Right, verse 18. Right. 2 Samuel chapter 11. Ipapo David akamudana akadya nekunwa pamberi pake, akamubatisa nedoro. Zvino madeko akabuda akandovata panhoo dzake nevaranda vashe wake, asi haana kuburukira kumba kwake. Zvino mangwana David akanyorera Joabhi rugwaro, akarutuma neruoko rwaUria, akanyora parugwaro akati, isa Uria pamberi panonyanyisa kurwiwa, mumusiye ari ega aurawe afe. Zvino Joabhi akati acherekedza guta, akaisa Uria paakanga achiziva kuti varume veumhare varipo. Vanhu veguta vakabuda kuzorwa naJoabhi, vamwe varanda vaDhavhidhi vakaurawa, naiye Uriwa muHiti akafawo. Uri kuona amutenda kumba first night aramba. Mangwana acho vogara patebho vodya, obva amisira zvinodhaka mudhiringi yake kutodya naye sekunge zvinonzi ari level yaMwari yamambo. Kwakumudhakisa. Why? Because vanoziva kuti kana munhu adhakwa doro rinosunungura simba rekuzvidzora. Musadaro. Musadaro kune vari kuteerera vanarume vanonwa doro. Unotonzwa nevamwe vanakadzi vanotonwa. Manje mukataura kudaro munoita kuti vanhu varohwe nehana kuti saka murume wangu paanonwa paya kakuzvidzora kanoderera. Icho ndosaka uchinzwa wekunhikirikiriko vanoti mamba ingonaka pana mai. Vane vachira kuti zvinofambirana zvinhu kuzvidzora kunoderera kana panonwiwa panoda madzimai. Saka David aizviziva kuti munhu akamwa shungu dzinowanda, kuzvidzora koderera. But uyu Uria anga aine discipline yekuti adhakiswa asiriya aronga kudhakwa akanorara futi nevaigadha akarara navana aenda kumba. But unozi achitema ukasachibvuma nekuchisiya chinokoka zvimwe. Hakuna chitema chinogara chiri wani pamunhu vetera. Saka because ndikuona David ari kuramba achiwedzera. Zviri kuramba chingowedzera. Saka pekupedzisira paanoenda manje anotora ultimate zvingadinetse ndiri mambo patsamba ndiye Joabhi. Isa Uria panopisa pehondo umeke sure kuti anofa. Kike yadhindwa eswa memvurukio yapuwa kuna Uria. Uria ndiye akatenda naye. Ndiye akatenda netsamba ine descendants yake. Semusoja akatendeka haana kuvhura. Kusvika haado chifu ari kwa ndakanoona akurira. Saka uyu overenga tsamba Joabhi otarisa Uria. Uria anga ari umwe wemaleftendants aDavid. Pavarume 30 vairova hondo muhondo yaDavid. Unoziva David akanga aine masoja 30 vaiverengwa vacho kuti ava ndo vanomisa hondo yake. Nokuti kana uchidzidza kuna makoronika kunonzi hwani wavo panyanzvi dzacho anga ari equivalent to 1000 soldiers of the enemy. Ndopaina Uria. Ndopanga paina rengi dzacho. Ndorengi dzacho dzekuti kwaigona kutumirwa ari hwanika. Ndopanouya kunorova vanhu netsvimbo pamunda wenyemba akauraya masoja 600. 2 Samuel 27. Saka vana Uria ndo vamwe vacho ndorengi dzacho. Saka aida kuti afe musoja akadaro iye. Saka Joabhi akatarisa Uria patangota instruction yabva kuna mambo. Ndobva aisa Uria saka ucharohwa wakadai ndobva adedza vamwe kana masvika apa so imi munoduduka modzoka. Uria ndobva anofa. Saka ukanonoka kutendeuka especially panyaya dzatiri kutaura idzi dzekusazvibata paupombwe kunofiwa. Ndosaka uchiona vakomana vari kuti akamitisa musikana umwe wacho anoti inwa mushonga uyu ubvise pamuviri uuraye kamwana ikako. Kana munhu asina kutendeuka soka saka Satani anoramba achimupa maidhiya ekuti aite zvakashata. Pamwe pacho anotsika madziro ukangozviti poof I'm going to kill you. Nyaya iyi inosara yotambwa iwe waenda kumbudzi. Ende Satani kekupedzisira zvaanozoita kuvana vechisikana anenge achiri vechidiki anobva akuisira pfungwa dzekuti vanofunga kuti uri kuvanyengerera manje ifa iyo batotora usoro kugadzika dare kuti uri kupinda mumba nguvai vachikunetsa kudaro vachingoramba vachingobvunza kuti una nhumba manje ifa otomwa mushonga akutofa. But chamuuraisaka mukomana uya akazviita uya uko asi haana kutombofa. Pari kunwa uyu roga iye ari kunwa fanda. Andiri kuona
Alright. Saka chitema chinonosvika pakadaro pamwe pacho unozoona kamwana kaya kaberekwa kaya kodzipwa koraswa zvekuti pakanyoraswa unozoona pane kamwana kanodyiwa nembwa saka isi zvatinoziva pachiwa ndezvekuti ukafirwa chiro nekamwana kachichi unobatwa maoko kune varume vazhinji vasiri kumbobatwa maoko asi tuvana kunge pafiwa nekiti iwo ari mwana wake akabva muchiuno make hakusi kuitwa mariro but ana yacho vanhu vakashiva but inoziva kuti imwe unfairness iri munyika muno vakanzi paurawa pane kamwana kakandwa apo so mapurisa anotsvaga mukadzi azviita ndianotorwa oenda kunobvunzwa nzi ndiani kuno kwanga chiradzongane pamiri ndiyo sungwa ende anobva aenda kujeriye but wakamboonawo here mukadzi anozviitisa pamiriwo ende varume kana vakutaura mwoyo wakadzi ukamboona vakadzi tu vanomitisa unozwa rumwe chete vakadzi varoi vane mwoyo yakaoma yeti vana ivavo vari kuzodzipwa ivavoka vana ana baba vechirume vacho vari kuti dzine mwoyo wakanaka dai amenomira here yenyika kuti inogadzirika sei ameno kuti sei pasingati kana abatwa mukadzi yega nesainzi dziriko idzi votsvaga kuti baba womurume uyu chaiye ndevemwana uyu baba womwana uyu ndevapi uenda kavaise kujeri vari tu umwe akanzi 7 months umuunzi kana akanzi 7 years umuunzi 7 and half munozwa mataurira muri kuita muri kuedza kutaura kuti vanhu hatifanire kuita kunge mhuka unozwa mukazwa vanhu vachitaura vakaona mombe vakaona mhuru unonzwa inzi mai vemhuru iyi ndeipi hausati wambozwa inzi baba vemhuru iyi hazvitauriki because mombeka inongoitisa mhuru yoenda hainei nezvino mhuka dzese ibvini mbudzi unonzwa itonzi mai tumbudzi anoti mai acho ari kunzi iye hamusi kuona kara yacho here mai vacho ndevava nyaya inotaurika kumhuka ndeyamai nemhuru but kuvanhu kunofanira kutaurika nyaya yababa namai nekuti hatizi mhuka mvundisi but ndafarira pfungwa yamaisa pachena yekuti zveshuwa chivi cheupombo chikasagamwa chiri kunoko chiri kuita kunge chinokukonzera kunyepa unopedzisira kudhiraga vanhu unopedzisira kuurayisa vanhu kana iwewo kutozofa futi ende vasikana vanomanikidzwa kunyepa zvekuti anopedzisira ati mukomana wacho akaenda kumozambique saka foni yake haisi kuita iwo uri muno munotono unzwa munhu akaenda kumozambique akunyepa chikonzero chine chiri chei ipapo ashaya akabhokoza anzi ukazviburitsa bedzi ndinokuponda saka kune zvakawanda zviri kuitika ndi anenge anotonyatsoona kuti apa hapana changwa ende vamwe vacho anenge amumitisaka ndisekuru wemumba kokunguvataura zvinotaurika here zvinotaurika hazvitaurike saka tichongoti havakaenda kuna media ngomana vanhu vongozogogamuchira but matauriro amapa ndinoda kuti muzokondi nyaka pfungwa yandabata kwamuri muri kuti nyaya dzemhando iyi dzinopinza mhepo mumusha saka ava machinda paaita vese vamuri kutaura zviri kungoita kunge zvaitovafambira wani mira ungekuringatimbonzwa kambotipedzisa kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo kuti wakanaka wese vanounganizwapo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa mazita anodaidzwa kudenga ndiripo amusiwo wanomuka wakafa kuna Kristu wanowona mbiri huru yakewo apo wasarudziwa nosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa kudenga ndiripo ngatibate basa rake kuti rinozopera ngatishumai rerudo rwa Mwari ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake mazita anodaidzwa ndiripo mazita anodaidzwa
anodaizwa kudenga ndiripo mazita anodaizwa mazita anodaizwa mazita anodaizwa anodaizwa kudenga ndiripo. Tiri kukurukura pamusoro penyaya yekuti kusazvidzora kunodana mhepo mumusha. Chimwe chinhu chataona pachikamu chapfuura ndechekuti chitema ukachinonokera ukasatendeuka pachiri chinoramba chichienda newe kumudzikiso. Vamwe vanotaura vanoti chitema chinoita senhanzva. Nhanzva dzataita kumushere. Nhanzva chitanda chinowanzomera mumakomo. Saka chimuti ichi ganda racho rinotsvedza. Saka waiti ukatema chitanda chenhanzva waenda nacho paziruware rakateremuka wogadzika chitanda chiyaichi. Saka unoisa dombo pamusoro pechitanda iwo wogara padombo. Saka pekutanga unenge wakatsika pasi uchikweshera chitanda chiya chichidzika kuita kickstart chiwane kumuka kuti chiende kwakanoti teremuke kuyawo. Saka kana chaenda kwakateremuka manje chakutanga kutsvedza haucharambi wakabata pasi wakatsika pasi unosumudza makumbo ako ese ari mairi wotsika pachidanda maoko ako odai uku wakagara padombo riri pachitanda. Chitanda chiya manje chinotsvedza chichidzika chinosvika pamwe pekuti hachimiri ukada kubvisa gumbo pachiri kuti udaiso rinototyoka. Saka unotoramba wakadaro dedi chichienda kusvika chanosvika newe pasi. Unogwa muri kundifungisa kukura kwangu. Isusu taitoitira paruware kwanasekuru Brian. Ndopataenda paruware rwavo but ruware rwanasekuru Brian charwainetsa manje rwaizonova stipi zvekutoti landing yacho unogona kutosuka kana kutokuwara kutsemuka musoro because chiri kuita zvekukurwira kuti gucho ende hachimisike mabhureki zvamuri kutaura waigona kusuka kweso ndozvinoita chitema unokuwara because chitema pekutanga unenge utsvaga kuti uchinzvenga but panosvika pachinokutakura wamuranda wacho manje unenge uchiendwa newo zvekuti hauchadzoka. Now David adaro manje auraisa Uriya kuna 2 Samuel chapter 12. 2 Samuel chapter 12 Mwari vanotuma Nathan pavhesi ya 7 kuenda kuna 14. 2 Samuel chapter 12 vhesi ya 7. Nathan akati kuna David, ndiwe munhu uyo, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, ndakakuzodza iwe kuti uve mambo waIsraeri, ndikakurwira paruoko rwaSauro, ndikakupa imba yatenzi wako navakadzi vatenzi vako nepfuma pachipfuva chako, ndikakupa imba yaIsraeri neyaJudha. Uye dai izvo zvaisinokukuringana, ndaikuwedzera zvekuti nezvekuti. Wazvidzirei shoko raJehovha, ukaita zvakaipa pamberi pake, wauraya Uriya muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukaurayisa nomunondo wavaAmoni. Naizvozvo zvino munondo haungabve pamba yako nekusingaperi, nekuti wakandizvidza, ukatora mukadzi waUriya muHiti kuti ave mukadzi wako. Zvanzi naJehovha, ndichakumutsira zvakaipa zvichibva mumba mako, ndichatora vakadzi vako pamberi pako ndichivapa waugere naye, iye uchavata nevakadzi vako masikati machena, nekuti wakazviita pakavanda, asi ndichazviita masikati machena. Ipapo David akati kuna Natani, ndatadzira Jehovha. Natani akati kuna David, Jehovha wakanganirawo zvivi zvako haungafe. Kunyange zvakadaro, zvawabasira kwazvo vavengi vaJehovha kumumhura nechinhu ichi chawaita, uyo mwana wakaberekwa zviro kwazvo uchafa. Panapa toda kuti mubate zvinhu zviri kubuda panapa izvo. Musoro wedu wenyaya uri kuti kusazvibata kunopinza mhepo mumusha. Kana muchiverenga kuna Numbers 32:23 inoti iye chitema chako chinokuwana chete. Mati numerani? Numeri 32:23. Asi kana mukasaita saizvozvo, tarirai matadzira Jehovha, muzive kuti zvivi zvenyu zvichakuwanai. Kana zvinhu chitema chako chichakuwana kureva kuti tuso rechitema muchero wechitema chawaita uchatoudya bedzi in this life, uchasangana nazvo bedzi. Ende kana muchiverenga kuna vaGaratiya, vaGaratiya chapter 6 vhesi ya 7 iverenge inoti kuti
Galatians 6 verse 7 musanyengerwe Mwari haasekwe nekuti izvo zvinodzara munhu ndizvo zvaanochekazve. Saka ukadyara zvakashata kunoberekwawo zvakashata. Ndio zviri kutaurwa panapa. Saka David manje ari kunzi naMwari wadyara zvakashata. Wadyara zvakashata. Alright. Saka David aoneswa chitema chake pekupedzisira manje atiurwa naNathani. Anoti ndatadza, Mwari ngaandiregerere. Zvonzi Mwari akuregerera because watendewa. Asi zvawaita izvi, 1 mwana uyo ari kufa. Mwana wako. Number 2 pfuma ari budi mumba mako. Number 3 iwe warara nemukadzi wemunhu pakahwanda, asi tichaita kuti hama yako yemumba ichairega ichivata nevakadzi vako pachena masikati. Ndo zvawakadzara. Alright. Saka mukazoona manje kana tichinda mberi takambodzidza nyaya yehuro yekumashure. Tikanzwa muprofita Balaam achikonfesa kuna Numbers 23 achiti iye chero ngazaiverenga kuna Numbers 23 Balaam anzi naBharaka uya uroye vaIsraeri anoita confession kubva pavhesi ya21 yachapter 23 yaNumbers kuenda pa23 anoti iye ndiri muroye hangu asi Mwari haasi kuona chitema kuvaIsraeri. Saka nekuti haasi kuona chitema pakati pevaIsraeri, vaIsraeri havaroyeki. Alright, andiri vasona. Saka kana munhu asina chitema chaari kurarama mukati macho, Mwari anogara akamukomberedza neprotection yake, achimudzivirira kune zvakashata. Ndosaka mukazoenda muchapter 25 munoona kuti vaIsraeri vakazonzi pavakaita upombwere paShitimu kwatumirwa vakadzi vekuMoabhu. Ipapo ndo pakazobata uroyi. Pakasiwa kapaya 24,000 vakafa nesingle day. Saka kuchengetedzwa kwedu kunouya kana tichifamba mumitemo yaMwari. Alright. Kana tabva mumitemo yaMwari, protection iyaya itinobva kwairi. Saka zvakaipa zvinokandwa naSatani zvosvika manje. Ndokupinda kwemhepo manje ko. Ndaona mufundisi pamataura nyaya yaDavid. David ari kunzi munondo hauzobve mumba mako. Mumwe womumba mako acharara nevakadzi vako. Muri kuteerei mimi chivi chatiri kutaura cheupombwe chikasatendeuka ichi. Muri kuteere zvinogona kutozokonzera kunzwa kuti vana vako vari kurarana. Unoziva kuti because tunyaya twakadaro patunoitika unonzwa vanhu vakuti mwana uyu ane mweya kuti pane mhepo yafamba. Izvo zvamuri kutaura pane pakuitika tumwe tunhu twekuti but muri kutaura here kuti tune nyuko iri kutobva sekunyaya tiri kudzidza yaDavid. Izvozvo uri kutotaura nomo chaivo nekuti zvitema zvinodhonzana zvinokokana. Ivo muna Samuel muya ukaenda kuchapter 13 yaSecond Samuel unoona kuti paAmunoni kune nyaya yevana vaDavid katutu takamboikurukura mumashure kai. Amunoni mwana wakwamai guru anobva achiva Tamari mwana wakwamai nini. Zviya zvanga zvichirambuka muchidzidzo ichi wakatitungamira kuti hama nehama usarare nehanzvadzi yako. Saka Amunoni aida mwana wamainini. Mwana wamainini. Asi ari mwana wababa wake. Alright. Ndobva avata naye. Unoziva kuti Mwari akuita sukunonzi ari kuti kuna David. Iwewe uri mwana wangu. Uriya mwana wangu. Wakarara nemukadzi waUria. Imbonzwawo zvazvinoita kana vana vemunhu mumwe chete vachiitirana zvakashata. Ndizvo saka chimbozvionawo Mwari aitoti Uria ndewangu iwe David uri wangu but sei waenda kumudzimai womunin'ino wako Uria. Saka ndoda kuti ndimbokuona zvinoita kana vana vemunhu vachiitirana zvakadaro. Alright, ndobva varara vese gare iwo wazoponda Uriaka 2 years later Amnoni hanzvadzi yaTamari anopondani Absalom anoponda Amnoni munin'ina. David agochema agorwara iwo akaponda Uriaka muri vana vangu mese waponda munun'una wako. Absalom ndamutendera aponda bvisa karushowa apondo kana zviti chitema chinokuwana uye zvaunodyara uchakohwa zvakutumbuka manje mumusha maDavid. Mhepo yapinda kai vana vabhinyana
vana vomunhu umwe chete vana vapondana vana vomunhu umwe chete saka Absalomu paaponda Amunoni David akamugumbukira zvekuti akanoita 2 years nokuraudza achigara kusango baba vasingadi kumuona asi Absalomu kwaari bati baba uyu Amunoni paakabhinya hanzvadzi yangu havanambomitira hasha sedzavari kundiitira akadzoka kuyaka ane chinya ane hasha ndobva vaona vamwe vamukurudzira dzinomutaura wako hatongi zvakanaka iwo ndiwatutotasira kuti uchatozotonga zviri nani iwo ndo zvakamukonzera kumukira baba manje nokuti mukazoverenga mu2 Samuel chapter 14 chapter 15 nechapter 16 munonosangana naAbsalomu manje amukira baba vanhu vatoti Absalomu ndiye mambo David ndobva atiza kubva kupalasi atiza David manje ndopakauya Ahitofeli anga ari advisor waDavid ndobva uya kuna Absalomu zvikanzi uri kuonaka iwo wamukira baba kaiwe kuti vanhu vanatsobvuma kuti zveshuwa wamukira baba zvokusatobodzokera kumashure ka ona baba vasiya vakadzi vavo vadika vana maidini vakopamba kuti vanhu vazvizive kuti iwewe nababa hamuchafe makayanana enda unorara nevakadzi vababa wako saka pamusoro pembapepe pakabira David musi waona Bhatishebha mukadzi waUriaka ipapo ndo pakakwira Absalomu kwakunokakatende ipapo achidedza 1 masikati pepe pakaona David achiona paaiti mukadzi ndewani ipapo ndo pakakwira Absalomu ndo paakanokakatende ipapo ndo paakuita sei achidedza vakadzi vana mainini vake 1 by 1 but izvozvo kazvakarambwa kazvekurara nemadzimai ababa kaka asi paya kuwanzwa uyu achiti warara nemukadzi wabhururu wako pakawanda ndoda kuzvita pachena ndichatendera vako kuti vararwe nawo masikati saka kwakuchirara nemadzimai ababa masikati vanhu vachiona ugoona kurerutsa kwazvinoita nekufumura nekusota kwazvinoita saka David ari kuti iwe ukadaro nemukadzi wemunhu vako ndo zvavaakuita saka pastor muri kuti here imimi handisi kuti nyaya dzese but muri kuti here kumunhu chaiye ari kunzwa chidzidzo ichi obva anzwanzi mufunge kamwana kavo mufunge kari form 1 kakutonetsa nekudanana nematicha zvinhu zvakaipa izvi but muri kuti here tunyaya twedzimwe mhando dzakada kudaro kwete all cases dzimwe dzacho dzinotoonepa manyuko echitema chiri kutoraramawo vabereki zvimwe zvacho zviri kutangwa namudhara vanenge vaine tunyaya twavanoita twakadaro kwavasiri kutendeuka saka kuvana tunonouya kuti uteste dzamhepo manje dzavhurirwa dzapinda mumusha manje saka wakutoita semunyama but vamwe vanorwadziwa ndimai because havasina chavari kuziva ende ukatarisa madhara mazhinji akadaro kunyange atenda kuchecheka vanoenda kun'anga kunobvunzira kumidzimu zviri kukokana zvitema awedzera kuti nekuenda kun'anga anenge achinyatsoza kuti hai nine unhu hwangu uya wamwari ambondigashira osaka ototi bheta ndiende zvangu ikoko saka kana muri kuti chii chaDavid chiri kukonzera kuti mwana aite nemo ndaandisina kucherechedza pakuti Absalomu akaendawo futi parufu kwakurara nevakadzi vababa ipapo ende baba vakatozosvika ende saka nyaya iyi vateereri kana muri kuinzwa sekunzwa kwandiri kuita chivi choupombwe chinenge nanzva sekutsanangura kwaita mufundisi pakuti chinozoramba kumisi haugone kuzokontrola kuti zvichimira ende chiri kuita kunge chiri kudeedza zvivi zvakawanda ende zvivi zvacho hazvisi kugumira pauri zviri kunoyambukira kuvana vanoteera ende vana vacho vakaradza futi kuti havasi kutendeuka pachiri vari kubva vanoti nemo chopedzisira musha wese waamusha wakareruka saka mushonga vakuru vanoti mushonga ungozwiripa mushonga panyaya iyika kutendeuka nekuyanana pogadziriswa zvinoda kugadziriswa vanhu vadzoke vachikumbira ruregero kumudzimai vana perezi etaidzidza muchikamu chakapfuura chiya vana vamakaita vari kusango endai munotora ende but chandafarira panyaya iyi ndichitaura semunhu wechirume zviri kuita kunge mapunchment acho ese ari kuuyaka even waenda kumukadzi wemumwe zviri kuita kunge zvinonzi hakuna anomboyawo kumukadzi wako unoramba uri safe ndizvo azvidaro
unogona kutozoingwawo kuti unogona kuingwawo hatisi kuti vese vari kuzviitavamwe anozoyorowa mukadzi kuti chandabvunziraka ipfungwa inombondiremera ndichiedza kufunga kuti asi vana vanodaro achienda kumadzimai evamwe vakanzarirwo chaizvo vanozvigashira here inorwadza hazvigashirika nditi chero kuvana vako unoziva kuti pano mwako yakandimisirwodzika mwana wangu inini pandaedza kumutsiura but ndinoona muchipika vana vevamwe vanhu pacollege panapa heish abata mwana wake aida umwe murume panext door mwana musikana ndiye aiva aine murume wokunext murume womunhu uyo akumupopotera kuti chii chauri kuita umbwa wakadaro kati haimunoita vanoumbwa sai vateereri vedu nhare vateereri mwari ngaatidetsere panyaya dzakadai tsvakai simba kuna mwari rekugadzirisa vane mibvunzo vanoda kubatsirwa vanenge vatendeukaka tsvakai endai kumachechi munonamata mwari zvamazviro kwazvo jesu wedu ari kuuya anotipa simba rekugadzirisa nyaya idzodzidzi vane mibvunzo vanoda kubatsirwa 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 parakuitire zvakanaka tisangane muchikamu chinoteera tenzende tungamire mukati mezviezo mananda andibata ndimwido nomondirihe ndimwimbo tungamire tungamire semana onyarazwa Zenyata mananda anomuzwa kanama tinyarara emwete enziwenyata enzindiri tungamire afondafanda sikanyata mananda ondishisa andichida zororo Mira,